Berapa beda lama udah? Berapa beda lama udah? Bisa dari coba. Itu nanti orang itu coba di. Itu seperti ini mus. Anda dapat dua masalah. Macam apa nih mus? Dikaji macam apa? Ini pada siapa dua musa? Mana di Basiro? Ada di Basiro. Di terang di area Boko. Ini di nyaya Rosina na pasipamoja na ana wakafundwa wakaurayu mukazi wangu. Rosina akauraya mukazi wangu ndakutaura chokwadi chachiri pachena vanhu. Tochidai kune ngozi yaDevi pasi panozha yakanzi ni mambo Bobho izouya nevanhu vari kubudirwa yaDevi takura mazita evanhu uzonope madzisabhuku aendese kunopa vanhu vacho vane mhosva. Tikauya pano tikasvika pano uyo haana kuatenda sabhuku wake uripo right samanisi wakabhuka nyamusi wauya akutaura kuti Arias wakandimhangarira asi wanhu wakanzi ngauya wateerere ngozi yaDevi nemaurayirwo akaitwa mukatipa mukosanjera pano mukosanjera akaverifya wamwe wakataurirwa zvawakataurirwa munomu wariko wacho wane gurupu iro riri mukomana saka nhasi ndiye auya kundiripota kuti wakandimhangarira. Okay. Saka umangari ndiana. Umangari ndiye iye wakawasangana. Anzi mefana kumbika. Umangari ndiye fana kumbika. Iwi tawe nyebu. Nyebu ya. Batsuri yo. Nawe yakago yakaitira iya. Chinzo. Ilila yakumira nawe Ananias Chinzo. Ibaba wangu. Zvinhu zvakaitika muhondo. Zvakaitika muhondo ina chitori mudikisana pamberi kwako. Baba wako wacho uyu Akafa. ndiwe wasara uita baba ivo. Ndini mwana wachoripo. Zviri mumushabe Eh. ndiwe wasara uita baba. Hakuchinawo. Pasina. Hakuchina ukuru wako here. Wakuru vari pasore kwasure mumhuri medu. Nditoripo. Zvinhu zvakaitika nguva yehondo vakazi pane munhu akarohwa mudzindiko. Akazi akarohwa nguva yehondo. Kungozvo zvirungodini zvirungotangwawo. Kundizvo zvakafamba sei zvakadini nyama changodini zvandoziva. Saka iwe nyaya yako Iyo ini panda nesamane nepepa ranga yanaroka. Anda ugonyoresa apatika. Zizoti kuti adu labda kubhari kubvisa pepa rati naro nemo. Chimonyera ndiwe ro wakamangara pana. Mari Ndiwe ro wakauya kumanga. aya anomangara be. Wakamangara ndiya. Ile anomangara yabeni. akamangala nyaya ndiana. Ndiye akakanga nyolo na kubhatika. Ndimo yamangala ba. Kitaka mangara. Saka panyuma yese netanesa maza ulipo ndo makurukira basi kule. Yakanzi ndi mambo pano musi wa 22. Nyoresa masamanisi teerera mazita engozi yaDevi pasi iri kubuda. Nyoresa mazita aya iwewe Bobho unonyoresa mazita wozotakura waendedza kumadzisabhu wana wanodiwa chi wanodiwa pano kuna mukosanjera wandichamupai pano ndi mambo. Okay. Right. Nyaya iri pekuti wanhu vari kutaura nemunhu ari kubudirwa ndiwo maunza ndiwo mwacho ndiye umwe asina kuona saka munhu amuri kuda ndimukosanjera. mukosanjera akatopedza uyu haana kuuya ba uyu haana kuuya ba asika pano ndiripota inini ma aiwa izwa izvi imimi ndimi maripota uyu anyoresa pepa iri ndiani Samoni ndiye wanyoresa Samoni ouya naro gomba kwake haana kundobvira auya samanisi wakapuwa musi wa 22 ndo pandakauya kunotora wakanyoresa ndiani samanisi
ushikiro rarutaura ini ndakazi ndimambo tora madhaya unyorese uende semubatisapo mutazano wauye uyana kuuya wazouya nhasi wamwese wese wamwese waruzviziva ndiyasakuya kuzwa aibasvika kuno kuibva zvandini zvakangofanana zvakutaura zvakafanana kuti wamwe wese wakataurirwa ndikukosanjera kuti iwewe shamwari wakadai handiti saka afara kutaurirwa nyaya yake saka uyo anofanira kumirira wani kukasira pasi kuti momutaura kukosanjera kuti pavanhu waya akanga asipo hwani wacho wadini auya then wotaurirwa zvinhu zvani taura pamusoro changana ndivhijiniya mara ndaifolowo pamavidhiyo akanga atiitwa panapa panhauza tv pasi panoti ndandanzwa pabudawo zita ramai vangu saka ndakabva ndasheedza mama wangu kwachireta kuti mama uyai tiende kwanamudhasi tinzwawo tiri pamwe chete nevangu nekuti zita rabuda makanga muriwo chimbika saka mai mauyaona saka matu umwe chipiriri simudzaitaureti pamusoro chakani indinoitwa yona bhombo ndiri mukunda wavababa nyaya yedu yakapinda mudare mukotsanjera takamuona sekutaura kwamakaita kuti ndakupedzera mukotsanjera takaonana namukotsanjera muno panapa nenyaya dzanga dziripo dziri mbiri nyaya yebhandi nenyaya yengozi yekwava pasi panoti saka isusu nhasi dheti ra26 tanga tauya kuti isusu tipiwe feedback kubva kwamuri nyaya yamukotsanjera kuti zvinezvo mukotsanjera takamuona way forward ndeipi avo vamwe vasina kuuya pawakapiwa masamoni wauyawo nhasi vari mumudare asi nyaya yatatafambira nhasi yanga iri kuti taa takauya tapiwa dheti ra26 sedare mamiriro arakangoita vanhu vese vakapiwa masamoni vari pano kuti tizwe kuti bhande rakazoguma mambo change imimi zvamauzwa kunze munodzaza feedback kuno so that mambo makes the change kana zvichida change ngo zvimwe zvacho mune matozwaka matoendera kunze ikoko matobvuma muri kunze matobhadhara matenda mhosva muri ikoko handiti zvichaka mukosanjira zvaanoziva kuzonge kuti anombambo uyu neuyu une mhosva yakati nemhosva yakati wana wapfuma nyaya dzavo kuri kuti anotanzwa it's okay kuitirawo rekodhebiti zoti nyaya yakati zvakafamba kwakutotijekesera kwamuri tatofungidzira kuti isusu mati pamukotsanjera achaunza feedback kwamuri aunza feedback kwamuri kana kuti zvati isusu tozoti bcause isusu pachedu patakaonana namukotsanjera apa mukotsanjera pamwe ndiye anogona kuzotsanangura kana kuti vana baba vanogona kuzotsanangura kuti zvakanzi zvakati nezvakati nezvakati asi hapana anza yakabuda kuti hongu kana kuti kwete akadzoka mudzoke nepedzi todatopedza ari kuya pana mai next case